Mhuri yeZimbabwe zviya zvinonzi ninga dzinoera dzinogona unogona kurasika imomo ndo zvakaitika musi uyu tichipinda mubako e, mushure mekunge tanzwa kunzi mabvunzo anga awanikwa arimo. Right, vamwe vangade kubvunza kuti ko chii chiri kuitika mazuva ano, tangoti ndingokupaiwo vhidhiyo inoyi. E, iye zvino izvi nyaya dziri kumapurisa, mapurisa ndo ari kuferefeta nyaya iyi, saka zvimwe zvinhu hatitenderwi nemutemo kuti nge tichikupai maupdates nekuti zvinongwadza avo vari kuda kubatwa nenyaya iyi, nekuti mwana haangofi, mwana haangoshaikwi pasina ruoko rwomunhu runenge rwashanda. Saka apa ezvino izvi nyaya yamapurisa, mapurisa kana azotipa kuti zviri kufamba sei tichazenge tichikupai. Tinoziva kuti mune chidokwa dokwa chekuda kuziva kuti nyaya iri kufamba sei, asi ezvino izvi redzai ndingokuudzai kuti aiwa, takambomira, tiri kumbotendera process yemapurisa kuti iitike. E, ikapera iyoyoyo tinobva takupai maupdates akakwana. Mhuri yeZimbabwe, isusu hatisi vanhu vanokwanisa kuendera mapurisa kumberi, uyezve hatisi vanhu vanoenda kumberi kwemutemo. Tinoita zvinenge zvichidiwa nemutemo, toteedzera mutemo. Ehe, kana pane pavanenge vachitida kuti tovabatsire, tovabatsira. E, ininiwo zvakare ndiri mutori wenhau chete, changu kuripota zvinenge zvichiitika nenyaya dzinenge dzichiitika. E, tokupai kuti zviri kufamba sei. E, chatisingakwanisi kuita kuti isusu tinge tiri pamberi pemaprocess anenge achiitwa, asi regedzai ndikuudzei kuti nyaya dzemuninga idzi dzinoitika, unogona kungorasika. Muri kuona ninga iyi iyoyo, takatobhaizika, kutorasika, kutoshaya kwekuenda ipo papapa. Saka e, takatorasika. Saka zvinhu zvinoitika mapako umu, muno zvinhu zvinenge zvichiyerayera. Saka redzai ndikuudzei mhuri yeZimbabwe kuti aiwa, e, kune mapako anoyera, kune ninga dzinoyera. E, vamwe varoti aiwa, musapinde nemakamera, chichichichichi. Aiwa, e, manje vazukuru vachadzidza sei kuti kune ninga dzinoyera kana musingavaratidzi kuti kune ninga dzinoyera? Mapako imomo makatombopinda varungu vachi ta zvavaita, hatizivi makore apfuura, vamwe vakapindawo vachisiyawo zvavaisiyawo. Ninga idzodzi idzi muri kupinda vanhu e, vanenge vachiita zvezvinamato, vachipinda muninga idzodzi idzi vachisiya mbiya dzavo nechichi zvavanosiya. Asi tiri kuti toda kuti kudzidzisei mhuri yeZimbabwe kuti aya kune ninga dzinoera. Ingawani tine nzvimbo yaya inonzi Chinhoyi Caves iyaya, e, ine zvakawanda wanda zvinoera, asi vanhu vanongopindamo vachipindawo nemakamera, vachidii vachidii vachidii. Saka ngatisamhanyei kuda kuita kunge tinoziva isu tisingazivi. Ngatizivei kuti role yemedia ndeyekuita sei, ndeyekudzidzisa nekudzidzisa vanhu. Saka vamwe vanodzidza nekuona. Ende tisati taita kana tisati tapinda muninga, tine kutokumbirawo e, totenderwa. E, mune vanhu vanochengetedza ninga idzodzi dzemasvikiro, vanobva vatotiudza kuti aiwa, takukumbirirai kuti mupinde, tobva tapinda. Saka vaya vanoda kutituka, vaya vanoda kutaura kuti e, musadai musadai, aiwa, zivai kuti tinenge tichitoziva. E, water glass ramuri kuona paskirini iro, e, ndo zvimwe zvezvinhu zvaipiwa mwana ari mubako. Handi muri kuona water glass iro? Ehe, saka rine muridzi water glass iroro. Water glass iroro riri kuratidza kuti rine muridzi, plus nendiro idzo. Right, vaya vaiti mwana ari mubako zveshuwa here, aitovemo mubako achipiwa chikafu icho icho nevanhu vapenyu vachinomupa chikafu. Saka musatifendere. E, isusu tiri kuziva zvatiri kuita, tiri kuziva zvatinenge tichiita. Kana tanozowana update tinozokupai ka. E, mhuri yeZimbabwe, e, imi moramba muchikomborerwa ka, moramba muchiitwa zvinhu zvakanaka. Vanoda kutisapotawo munongotisapotawo, vanoda kutipawo mari dzekuti tinge tichifambira nyaya dzakawanda motipawo, tobva tadii, tafambira dzimwe nyaya. Nyaya dzakawanda dzatisingakwanisi kufambira mazuva ano nenyaya yekuti tinenge tisina zvikwanisiro. Kana varipo vanoti aiwa, ini ndiri kamota kangu kakangogara padheni hakazi kushanda, e, kuda kukapawo JCTV Africa vapota vachifambira nyaya dzedu, isusu in ten tobva taadvertisewo bhizinesi renyu. Zvinhu zvatinogona kuitawo izvozvozvo. Saka please, mhuri yeZimbabwe, ngatisapotei vanoda nyaya, ngatitei nyaya kuitira kutiwo pamunowanawo nyaya imi munenge muchipushirwawo bhizinesi renyu, kungava kuWhatsApp, kungava kuFacebook, kungava pano paYouTube. Right, ndatenda. Ndini, tosangana mapurogiramu anoteera. Chimboonaiwo tichirasika tiri mugomo, tiri mubako, tiri muninga, mudzidzewo. Vaenda neku muri kuvaona. Vari papi? Imuri papi? Vanenge vaenda nekuseri uko. Vaenda nekuseri uko. Imi mafamba sei? Tadzoka, tiri kuno uko. Zandiuye. Ndiri kuno uko. Tarasana.